Hata ule. Ande basi. Pesa na ishifise. Ndio hapa. To Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Anzi makariko wazukuru. Pesa wantu anatuzonda soba na mfita denge ndaduli kana ngajiti. Ino wadatera pansi sote na mama. Anzi ndikuona pane waloi wakawanda ndikuti makadiko walewesa ngoti tilipo. Sindezo chiti amfiti ukuzira uwepo wabwera tsopano. Anzi nongoona kuti munhu anondikurira pa uloi wangu auya ndizvona ika. Mutita mazukuru wanga. Makadizvo nyazukuru. Mwanzai. Munondiziva ere? Nama. Anzi kunyepa mukuti amundizemi. Kubona umeneko? Anzi kwatiri kuno kude kupi? Mulewa paponi. Mulewa kupi cheo? Usumba maramba pungwe. Mangwende, mulewa sende. Anzi sabu kwenye ndiani? Andiseni. Chitongo. Mpofu. Unoira mhofu. Yamkono chayo. Okay. Akawala nuferede tawaza cha yakini. Anzi zvakanaka wazukuru wangu. Wamunoti sabu kumuno mundiani? Ndibaba. Mwana wangu alibane. Mpolisi ya mambo. Ko polisi ya mambo ilipo? Mapolisi ya mambo? Uyapa. Anzi saite usadzima ako video yako ndatora. Usadzima. Itako zvake. Peva mwatori muchivuzo. Akawala mnajindu mambo. Zvakanaka. Mambo munzvimbo ino anzi mambo yani zita ramambo. Vanofana watala zita anseni rubaya ine kunza nkombe. Anzi ndauya kunoku. Kwa handiseni pamba pa handiseni ndizvona ika. Kubva kwa Harare ndichiuya kwa Mulimi mazvinja ere mambo. Unavera? Mazvinzoka? Anseni meno udango ya munafibia unachitatu ile ndasoka wanzi. Hanzi handiseni akauya nefamily yake achiti sekuru. Mumudzinza medu manetsa uroi. Ndiri kunyepa ere? Wanangu ya mwaka ine kunza nkombe na itana 3 ine mzukuru wanga ntandi atandiza nkhani zimene zakusomezana mafibia. Wakaya kwandiri sekuru kunza nkombe ndakataiwa.
Zvinonetsa mafamily muzukuru wangu ndinobatsira nekuratidza pagirazi kuti ugone kuzviona nemaso yako ega ndizvona iyi. Wamenewo valamgoyamo zidati noekantare zidakamba. Hanzi wakauya kuHarare. Takataura zvatakataura, munhu wese akauya kuHarare padare rekutanga namuntaraunda ngavauye kumberi toyi. Mzaje uyai severai, uyai. Hanzi doda kuti mutsanangure mega nemashoko enyu ndizvona ika kuti pamukapinda pagirazi muroyo wamukaona ndiani. Toda muroyo chete wamukaona. Nkambe mbozi na mbozi kuima pana muone mwataura kuti ndakaona nhengi. Kana makaona munhu akafanana ndizvozvo. Imi makapinda pagirazi mda? Ngatingotanga ine kuna baba ikoko. Kamba wepo. Kamba zo kamba. Makaona chipa girasi. Taurisa mdala voice. Ndakaona mninginya wangu. Anonzani taureni zita. Anonzi Kenneth. Hanzi baba wapo wakapinda pagirazi wakaona mninginya wao anonzi Kenneth. Ndizvona ika? Kabani? Ndizvo. Wapeza itachani? Wakamuona achita sei? Akamona anengane zvinyoka zvihombenge munyazi make nevamwana vakauraya vakoma vake. Makaona vanhu vakauraya vakoma vake achivauraya ndizvona ika? Robert Jan. Robert ndiani? Okay. Alright, tsanangurai vanhu vamukaona achiuraya pagirazi. Handi makauya kudare pasekuru budza mukombe ndizvona ika? Makaona imimi Kenneth achiuraya vakoma vake ndizvona ika? Tsanangurai vanhu vamukaona Kenneth achiuraya pagirazi. Vamukaona nemasenyu asiri kuudzwa. Taurisai. Ndakaona ina achiuraya vana vangu vakauraya. Uye akauraya mukoma wangu. Anonzani taura nemazita. Anonzi Farasi murume womukadzi ariapo. Mukadzi upi? Uye ariapo. Meneo? Okay. Farasi? Farasi. Okay. Come. Wachita mdo indimo? Handakatasa Farasi uyu. Akatsikwa nemota kawo. Wachita wokuzoba mufarasi meneo. Amuchiona mchele. Ndaona Farasi rufu rake rakabva pamotikari ndizvona ii? Tamuka kumeneko ndachita mapambazi ngwa. Ndo pakatangira urwere hwake ndizvo kusvika afa ndizvona ii? Okay, kabani ni mwepo ya paspe. Taura une zviro zvauda taura? Ndizvo. Iwepo? Zvakanaka. Gogo. Umeneo? Muroyo wamukaona pagirazi? Umeneo? Ngakambe. Taurai. Hanzi munhu wamukaona anoraya pagirazi ndiani? Wamukaona nemasenyu asiri kuudzwa? Inini ndakaona bamudiki. Asi fesi yakabuda ndiya bamudiki apa. Yabuda iyoyo ndobva ndabvunza kuti ndiwani fesi yako here? Zvikanzi kwete. Asi munhu fesi yavanga vari apa. Zvapedza ndikasaka iwo kana uchiuya nefesi yemuurani. Ndini Kenneth. Kati kunogoti ndiwe Kenneth chitaura wakauraya vanhu vangani. Ndopa ndakatanga kuona makuva akawanda ndikati buritsa, vaburitsa makuva. Paburitswa makuva, pakwaburitswa mwana wangu aibva kuSouth Africa. Alright. Makapinda pagirazi gore rinore kana gore rapera? Gore rakapera ndo pamukapinda pagirazi ndizvona ii? Okay. Kama ni mwepo na ikanu paspejo ngachitasi konze ngachisikonze kwani. Sankoza kutanza. Alright, zvakanaka muzukuru wangu chitsanangura toni. Ndopa ndakabvunza kuti makauraya vanhu vangani. Vanhu vese vari kuona. Kubva ndangoburitsirwa makuva. Saka pakaita bhokisi. Adinda ameneo sapeza madinde. Makuva wakamamona here pagirazi? Ndakaona akatiwa ndi. Alright, ya tsanangura. Ndobva ndabvunza. Ndasaka uri kuti vanhu vese ndikati ko mukoma akaurayiwa nani? Nokuti taura nezita remunhu. Farasi paakaurayiwa nani? Akaurayiwa nani paakafa? Nokuti zvino vana vari kutambura nokutozwa kuti kana munhu afa anochengeta vana. Vana vangu vari kutambudzika nevana. Ndo pavakabuda vakafa vacho Farasi imva abuda. Ndikasaka iwo wakafa ugone here kutaura kana kutomborireterewo vana. Akaburitsa fesi. Akuda kutaura bva abatwa muromo. Akuda kutaura bva abatwa muromo. Abatwa muromo nani? Naiyeyo Kenneth ye. Izvi maizviona pagirazi handitika? Pagirazi. Ya. Amaliza. Wapedza kutaura? Ndobva ndaona mwana wangu aibva kuSouth Africa. Achiuya taura nezita rake? Simon.
achiuya akasvika pabhodhi ndopaakanga akatewa. Pakatewa chinhu chakarorwa kudai pachakandwa ndopachanomira pasaidi pemotikari pabhodhi. Chasvika ichozo ndonditarise ndione motikari yemwana wangu inoita sei iri kuuya. Ichiuya motikari yakandwa yakanga kusvika mumotikari mwana ndopa akabva atenderera kunosvika mheno ukapedza kantu kamene kari kantu kabwanje wakaona kanhu wakaona kanga kaita sei kaita kabreki so kaita black andidika. okay come wapedza ndo zvinhu zvandakaona izvozvo. Vakawanda vakafa nemwana waba mudiki iyeyo ainzi Sara akaita zvekutorwa achibvaiswa panenge pachidara pachidimburwa musoro. Sara makamuona akaiswa padara akadamburwa musoro andidika. Gogo makaonei? Ndakatanga kuona mashawazi achiburuka pagrass. Tikati tichipopota pagrass paya tichituka kuti grass penya grass ndobva razopenya. Vaburuka pakatanga kuuya tutsoka. Tikati hatisi kuda tsoka tiri kuda fesi yako buruka tikuone. Ndobva auya vatamuona. Makaona ani? Ndakaona abamudiki. Vainzi ani? Kenneth. Vauya kudaro ndopatakati inini ndiri kuda vana vangu vese vakanyora mazita papepa ravakanyora vana vangu vese nevamwe vana vangu vakazvisungirira vakabva vabuda vana vangu. Vana vakazisungira nhenga akazvisungirira. Eliya pakatanga Keta akafa, Sofia achifa, Eliya achizvisungirira, Sara wacho achifa. Sara uya ndopa ndazotuka mugirazi muya ndikati futseke blood sheet buditsa vana vangu vavakanyora mazita papepa kuti vana vangu varege kuwana mabasa. Kubva atora pepa kubva akunyora kudai. Mazita yanyorwa pabepa apa yamukamutibudisa yakabuda. Aiwa iye ndiyawo ndakaona achitora pepa achinyora kudai. Zvainyora handina kuzozviona kuti zvii asi aingodai nepenzura kudai. okay ungarwara kavani zvakanaka. Koyo wakaona chi? Unapinda mugirazi. Mesa munapinda mugirazi andete? Ndandasiya zvinhu. Ya, sanangura. Pakaita bhokisi. Bhokisi iri handina kunatsoruongorora kuti ndirani. Asi bhokisi iri rakaiswapo. Pakaita nyoka yakabva mujira reredzo. Ichiuya ichitenderera bhokisi iroro. Yasvika pakati pebhokisi yakabva yasumudza musoro wayo kudai bva yati kwati pamusoro pebhokisi. Ndoba ndaona mwana wedu kuti akafa arumwa nenyoka. Nepakarumirwa Kenneth. Arumwa nenyoka. Nepakarumirwa nenyoka achisumudza nyoka yachikanda uko ichidzoka ichibva yamutema kumubva atanga kusumudza makumbo mudenga. Asi vangu vari padhuze nepamba paba mudiki wavo Kenneth. okay zvakanaka. Mwana wamukutora Kenneth ari kupa? Akafa. Anga nezita remina wangu yakapera. mwepo mwambezana pasipege machoka pamenepo pasipege imene machita timu kwanza muchiti mkhali bwino. Mukaona imi mazukuru mabva pagirazi ndakakutaurira inini ndakati akita go back to sender ndizvona ega. Asi wamuchaona achirwara kudzinza kwenyu kana chingabatwa nemushonga ngauye kwandiri asizvo. imwepo sakonza imene ndaurika kumene pajenda ikata mangwa ine nachitana 3 kuchiti sidari pamene pomuti akasomo zvinhu zake mapambaise chapo. Ndataura kuti munhu akabata zvinhu zvake zvichambata anditika pago back to sender ndirikuita munhu akabata zvinhu zvake zvichambata pamuri mimi akabatwa ndiani panguva yamukauya kumatare? Kenneth. so panopa umenewa munakamba alufoni nasi uno Kenneth patakaita go back to sender. Kenneth uya ari kupi? Akafa. akamba mamvi yaponi asikamba paina chitanya abesu meneo nimapambaise chabata pesa kumashe. Kenneth akataura mashoko yapi kuti n'anga yenyu kana ine simba achinditukana inini sekurubunza mukombe kuti handigone basa? Mashoko yakataura kundishora ndeyapi? Tsanangure vaibva. Patakaenda pamusoro isekuru. Patakaenda kekutanga vakaita dare panapa vanhu vese vachibvisa mari. Iye akabvisa $50 dzake pano dzekuti endai kun'anga yenyu ndiri mupostori handiende. Ava akabvisa $150 vachiisawo ipapo. Iye akati endai kana maenda manonzwa zvamunee manzwa munouya mondiudza. Ndokuchienda kuye mwana wake haapo pano wataive naye osi aive kokugirazi kwacho nekufamba kwese kwataita taive nemwana wake. Kana zvatainyora iye ndiye aitonyora. Zvikanzi zvamunee manonzwa ikoko munaive monditaurira. Tadzoka kuya
Tikagomudza tikati tadzoka. Hanzi uyai mese mimi machembere mairi. Pane mumwe wenyu asipo. Saka machembere aya kusvikomutaura kudai kubva aramba. Kenesi mene. Kenesi akaramba. Takaenda ka4 tichidzoka achiramba. Achitani urike iwepo ni mambo mene. Yo ndi mambo kandizo kwamerera mambo ka. Uribe kumva mangi yaponi iwepo yasichoka kuna Kenesi iwepo. Mashoko yo une mashoko yo kanzawo here kubva kuna Kenesi. Achitukana nini? Vakati handiende kokwe Kambisa. vakati handiende kokwe nini izvozvo ndezve madhodhi ndezvakunamba wakuti nini sekurubunza mukombe ndoita zvemadhodhi handiti? Okay, nanti problem. Ine ndibe nyabeza kubaya vantu vaziwa. Nyabeza uchiti standisane bwino zakakamba zakambiwa na Fibia kungweya mosa Fibia uchita sikali bwino nathe uchiti na matufi Fibia. Zvakanaka zvikuru. Inini handising'anga inouraya vanhu ndizvonaita. Asi ndiri ng'anga inobatsira kuti kana tichinge taita go back to sender, kana uchinge wabatwa nemushonga ndakuitira go back to sender, hama dzako dzakakuti ngatiende kuna sekuru Bunza Mukombe ndo vakaita go back to sender, handitika uyawo zvakanaka pane kundituka ndizvonaita. Nekuti ukandituka taita go back to sender uchiramba kuya kwandiri, zvinhu zvako zvese zvawakaromba zvinokuuraya ndizvonaita. Panopa so uchiti zikonze bwino isisiri nasuno tikuzvigadzirisa muzukuru wangu ari apo vakauya vakaita go back to sender, handitika ko iye muroyi wacho watakaitira go back to sender nasuno ari kupi? Chakamuuraya chacho chii? Zvakaenda nekupi? Ndikambire imwepo. Nditaurire. Ndikambire ina walibe Fibia uchiti taurai nini? Zvakazoenda kupi aramba kuya kwandiri? Akadzokera mwangu. Airwara sei? Asati afa. Tichipinda vakati mukaona munhu akutanga kurwara nemanyoka. Ndo back to sender masa kuti ndezviya mumutsanangurira kuti dai taenda. Ndopaakanotaurwa atanga kurwara abva aramba. Hanzi vakataura nemuvakomana vakauya kunoku vachiti vakaramba vakati sekuru vayo havazvigona ende mwana mudiki chaizvo haana zvaanoziva uyu. Pamakaenda kuGrazi kunoona Grazi mwana paakanga achinyora akaonawo here baba vake vachiroya? Akapupurawo kuti chii? Akatopapawa kuti adzokera kechi4 kupapawa kuna sekuru avo. Kuti sekuru itai zvamunenge maida kuita nekuti ari kuramba. Kuna baba vangu. Ndopatapuwa mushonga wekuzogeza 20 days pano. Takageza katatu. Kechitatu aka vakadzi vacho vakabva vauya pano vakati aba mukuru munin'ina wenyu arwara miri yese yasangana nzeve hadzichanzwa. Ndobva vaenda naye kuchidzidzo asi akazenga akuchaya manyoka. Haanawo musi waakazoti chindiendesai kwasekuru Bunza Mukombe? Aenda kuchechi. Tinotenda. Bunza wasono pamusoro hama dzangu mese muri pano. Ini ndiri kuda kubvunza imba yemunin'ina wangu panani hwana ari pano wekumba ikoko kana kuvakadzi vacho vese pana aripo here? Hapana. Saka zvandiri kuita ndezvemadhodhi ke. Inzwai ndikutaura chokwadi. Kana pane chine zinge chakuuya mangwana handidi kunzwa munhu anouya achiti baba ndawirwa nemhosva yakati. Handisi baba. Ini handina kufamba kuti ndiuraye munhu. tapotera mukoma hosi vamama mucharori makaenda navo vati ndabatikana ndichaya kumanheru ndiri kuchema pangu vangafanira kunge vari panapa. tingarasinya isu zobatsirana nditika pahondo dzakasiyiwa nemufi ndizvonai. Iwepo mzukuru wangu anzukamera zikupeza. Ukona mzukuru wangu. Fibia menemu vanakukata vanakuruka kuponi. Family kufamba iri kukubata nekuda kwokuti uyu paakaona kuti urombo hwangu hwakundikuwadza akabva kutumira kuna muzukuru wangu ushi ndizvonai. So panopa uruka somfibia mchiti mfiti nduponi muda kuita mudakata umeneo. Nasi unochere makaenda kumaprofita chere kumunyanga. Munhu amunobata kuti muroinde ushi. Bata haana kuromba ndizvonai. Na ine nkono kwa nkondo ndakonza iye meneyo urachituka tepe iponi mene achitofiseo ine ndachitaso panopa galini kuduka ntande. Zvafana apa nditakaita go back to sender yemunhu anga akabata kusvika munhu anga akabata anditukana kuti handiite basa sekuru Bunza Mukombe havashande ndizvonaika.
kusvikasvika mukufa neushingi hwake, ndizvona here. Asi urombo hwake akasiyira baba, ndizvona here. meneyo yamunaikwana kupeza pasipeje na tsopanopa sichite na uzbe. Ndo urombo wandauya kuzobvisa wakasiyirwa baba, kuti baba hama dzavo dzakazofamba asazowanongedza uroyi, nekuti muzukuru wangu uyu haana kwaakaromba, hakuna kwaakabata mushonga, asi mushongawo akausirwa nehama yake, akabayirwa vana vake, ndizvona here. Navika mtodo na murapashi ndachikuruka kumene kongwele na zvindu zita mene zo zidachita mauruke. Ndakatombo mutuma nana kuti enda unotora zvinhu zviri kumba kwako, akatadza kuzvitora, ndizvona here. Kunyepere bwera sona chiti kulibe mudango yanato pamene apa pamuzi pamenepo so mudapeza ndafika na chiti kulirizi madzi ifuna chiti rero skati ndumba achite nimso akatumwa na sekuru bunza mukombe muzukuru kuti enda unotora zvinhu zvawakasiyirwa nehama yako yakafa, nekuti mota kadhaivhiwa kuya kunoka, nditika ichida kuti itore zvinhu zvakasiyirwa nemufi, asi zvinhu izvozvo vakatadza kuzvitora. Sekuru bunza mukombe paakamwaya mabhegi vakaona musina kana chikwambo kana 1, ndizvona ita, nekuda kuti hondo iyi vakakundikana kuitora kuti vauye naye kuHarare, ndizvona ita. so panopa ndafuna chiti ine ndaika mpiko ndachitwa waikati wachiti isitiri ndumba akala pali mara upe kusvika ndazoita mhiko yekuti zvinhu izvozvo zvisatize, handitika ava totadza kuzvitora kusvika ndatera nhasi uno kuya panapa. Ndosaka maona mudhara achimwaya mvura mudzimba dzake, handitika kuti zvinhu izvozvo zvisatize tigone kuzvibata, tigone kuparadza hondo ipere, ndizvona here. febiya kale bwino walapambaizika na wafilisari madende wala wanalira na ndiro chiti zinakambana na nata nekuti vakafa vese vaye vari kumakuva, ndizvoka vasununguke mwoyo yavo ifare, tigone kubatsira nemudhara kuti achende timangwana asazobatwa pauroyi, ndizvona here. mami amene anatijema sika mene sabuni Zvakanaka muzukuru wangu, ndoda kutuma muzukuru wangu aende muimba yake yanorara abate zvinhu zvaakasiyirwa nehama yake ega. panopa nwike mtodo amazida uriko menemo achita panopa sibabaisi Ndichamupa chimbo kana kumuendesa ari ega zvaari izvo zvinizvonaika, aende mba make pane wardrobe iripo, aseche zvinhu 1 by 1 chaachaona ngaachibate auye nacho panapa, ndizvona. so chitani nimene mkungu ngaikhale walapazi wanachita chete chakanzi chipe pane hama dzemuzukuru wangu eziri vaperekedza muzukuru mumba. Uya. Makwana muri foso. Right. Mukwenda nekamera mumba? Mimi. Mana mfike hapa, nafika makasvika mune murara mudhara mune wardrobe iri panditika. Pana bakona zvese zviri papo. Mutarise pasi. Chamuchaona musabate mimi. Ngabate mudhara. Mova? Manzisiza. Udapeza zinatamlapo zifise iwe ukabata wega. Asiri mudhara. Niwepo nina maka. Uko urara nedemedzi zvazvako. Ova? Manzisiza. So ambunzo uri ukabata nemistake usina kuona. Nantre. Azvite. Iwepo yako maso upera. Iwe chako maziso. Mudhara imi kumbatsa kusudutsa zvinhu. Usabate chausiri kuona. Kusukumiza palagona pamenepo iwepo kutanisa. Mbeda musabate? Kumeneko ndala kupero. Andika sechai 1 by 1 mudhara abate ega zvinhu zvake. Wakangosudurudza ega zvinhu zvake. Right, ngoma. Sasa hivi
baba. Jana mtaweza bana kwa mbeta. Sasa basi. Jibi. Hili ndo sasa ndio tutaurwe msema. Yanga sasa hapa. Nataka mzawe pia. Kuraje mtu mama mchana. Sasa sio kuno. Sio ise basi. Kaskai bozungua kutoshiba.
Icho chambuzi icho. Ichocho. Batai tu. Achue, batai. Batai zvakasimba, chinyike mvura. Chinyike mvura chese. Pane chimwe chingai Zvinoda sekuru. Achue. Sekuru mvura nani? Mvura bia. Hanzi machiona here chisero ichi chashandiswa naKenneth. Machiona here chisero. Pindurai kuseri kwacho. Hanzi uroyi wakaipa munhu kusvika pakugadzira chisero chakadai ichi. Suluka itondi. Zvakanaka, chinyike mumvura mudhara muchiise mvura. Chapera simba icho. Iyoyo. Ya, siya momo, hapana wachinoenda. Zvakanaka. Zvakanaka, enda undotora chimwe chacho chawasiya. Takura mvura nemuchero wako. Ayo kare ishi. Wape ufu. Hanzi wape kana ufu. Yeah, nokuna dhaga mwiso. Hanzi ola it's okay, isa dhaga, alright. Siya ufu wachi isa dhaga. Takura mvura muende mba munotora chimwe. Hanzi vana vadiki ngaende kumashure, vana vadiki kumberi kuno. Vanofa. Takutangira batasiya. Saidzira kuno. Ashego. Kwenza ishi mapenzi zvezvi kuseri kumatrangi nechini. Kuseri kusuku mwana kutarisa ishi. Matranga tunakuwa kwa sudurudza hapa tunakuwa beki ile tuone kusudurudza matranga ya
fast mdala. Unasandonetsera matrauser. Kana ndikoza vachiri ngonanga vachiri mdala. Naona ngenyoka mtai. Yeah, fast mdala. Yes, exactly. Yeah, design is look for a story. Pode, baba. Komando kira madenga. Ayo, sampai. Lepas. Hiyo sababu zinashtuza. Komdana ngona daga basiri. Basiri ndio zile. Komdana kama basiri ndio ndio. Ndio kwa wanamu ndio kwa wanamu ndio. Jadi orang sekarang
Anzumirai. Mchana mako mchana ndio. Msukuru andiri munhu andamisira nguva pusha wadropu itoni mese Asitafanya? pusha wadropu Mzee maiteka. anzi mapushe Eh. yopinda umberi pusha wadropu Babani muzi. anzi ese kamera ngayozve Sejandu beko. anzi sumuzai makete nese Meneko. pese kamuri sulukeyo Makude. Mshema sana. anzi sumuzai Meneko. Sisi maiteka. eh Na tre. waninyoka uya Nganyise wala pasha umeneko. alright anzi alright sokere jatuweko kandi Kanini. anzi yekuno Imbaizo aye ore Ante vamos pues.
Guys. Akana pano ala. Anza mira koko. Ande bisashi zilapa pa wana wanashinda mzani mu. Wewe mkai. Ha? Kama wewe ya kwanza zilapa kashe dona. Fasta. Wale kashe ndi. Muzai, zesu zakada. Bade ndio. Zakawanda wa. Sasa sio kwa ndio sio. Kama bodi naweza Akubeza esse cara nós vamos sobre isso. Essa massinha uns bronca. Nós vamos sobre uma bed hapo. Dishe esse cara hapo. Adisha hapo. Ayo gasu. Faça. Faça. Andronza card box hilo. Anti donza card box. Tezera kazikutola sekulu msukulu. Ega. Arbe. Kalende panze card box ana chini. Buja chini mwana. Anda mna chini mo donza kalende panze. Anda mna chini. Ya good. Sumezi nyumeni. Andi natu dongore pasa pembede utuone. Rara pasu dongore pasa pembede utuone chi. Atira sekolo. Andi driver. Mnafundi late. Simza kumbezi.
Enda hiyo batu mtu wa kutosha. Enda batu hizo. Nituza kuleze. Ni baba wangu. Oh, Ndiri mwana mkuru. Andirongera tumgone. Bona butsi. Ndio mpesa umeneko. Zebu. Zebu. Ini jaga sini. Zebu. Hiyo jaga sini. Safe. Anda bana jamugona. Bali mbia ripo. Okay. Ndio zikashwa mna kuzindo mwenye. Bakana kanzo ya kusetu. Bali. Anzuku. Yes. Sema kabali njala. Anti suza keteni. Utasa rumsera ketena bana kuona ile. Nani wasi? Anti amkama suza wardrobe ile panze. Pasa wasi. Anti batara ya suza wardrobe ile panze. Ndio hizo mpana mpana. Babi. Wacha kulo. Kabuta ndio, bado tukane sasa. Suza wardrobe. Gaenda. Ada mara ndio. Wewe ndio simu zana nayo basi. Frame break. Same gani? Ada upe kondora. Unajifanya mzee kwa nakule. Ade. Ada baba zero man. Sio kata. Ada baba zero. Ni ana matao. Jamani. Wakati Pesa sana ma? Ya. Babar. Anti batara naye. Anti wandese batara naye kutaka. Kada basi. Kata ngozi. Batara mwana. Sasa mtu wote ndiye mali. Leo kama wese batara naye. Sipate wewe. Ya, katani. Bate. Anti batara naye mtu naye bidaje baba. Ayo hadi pate wewe. Anti batara naye mjizunda chele zakawanda. Ayo katani pate hiyo. Askari ya Tony Chao. Kama unabaki. Unajizuri sote. Anti batara naye fast. Mbeki mumpa ngangolea zakapaka yemo. Seguro kada utozviona. Kana ukatokura apa seguro Ine zikulira ngungu zikulira zeka. Zimene zidajilunto huko. Ndio. Anti day fast. Ndio kulisha. Dame ngombe. Wewe hadi ndungati. Anti mazora natural. Ine masiti a. Anti day zokasira. Nandire ndungati. Bata. Kidodo. Anti chiba mdana. Basi ile mene ya bigi.
Bata huru. Ande bas. Pesa da ishifise. Ndio hapa. Nasime, pamenepo Anjisuza msukuru. Azokaponi zimene. Chino chochona pai. Takarombawo. Uromwe kawo. Makambondora pakandishaya pamusha kuti ndafamba kunotsvaga mushonga. Kata uboda Bana chimwe chacho chiri pasa. Ndo zvandikuda kutora. Wachitora ito. Anzi ichi chauraiwa nani? Ndimachuraya. Ndimachuraya. Ndachuraya nechimbo. Achuraya nechimbo ka? Aipeza mapaponi? Anzi wachona chiri pai? Chiri pasembezi. Chimenechi? Kwa hicho wachona? Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.